Gift Ostalosiziva anozivikanwa kuti aiwa, he is one of the beacon of hope yevanhu vemunyika yeZimbabwe vanooneka kunzi aiwa ndo vari kuda kuzama kumisa the regime pane zvina basa zvavada kuita, vazama kuita materm extension vachizama aiwa kuviolata mahuman rights. Tichiona kuti nyika yeZimbabwe muriitika massive corruption. Panapa pane mashoko anoti deliverwa naOstalosiziva watoziva kuti aiwa vari kunoatenda aiwa masummits vachinoatenda nemahuman rights defenders vachizama kumeka sure kana kuzama kuona kuisa maefforts kuti vangachinja sei nyika yeZimbabwe kuti vawane mukana wekuti varesist kana kuti vabvise this regime. Saka mina mashoko amudanirwa panapa toba subscribe or like on the bell kuti pinda pa the news house mudanirwa chete opposition political activist this Ostalosiziva, one of the country's upcoming future leaders, talks about the current state of politics in Zimbabwe. The opposition as well as the economic situation and living conditions of the people. The biggest problem in Zimbabwe, he says, is leadership, the governance failures, as well as repeatedly disputed and illegitimate elections, in itself an indication of democratic aberration. Mashoko amletogona Ostalosiziva in this 35-minute podcast yamukona vachitaura kutaura mashoko ekuti aiwa ndo zviri kunyanya kukonzeresa kuti nyika yeZimbabwe ifeli. Vanoda kuti vakomana ava varambochita ma-illegitimate elections. Anotaura the state of the economies achiona kuti aiwa economy yenyika yeZimbabwe yakadhakwa nekuda kwevakomana ava vanongoluta. Zvatiri kuona kuti all these efforts and all these moves dziri kuitwa naOstalosiziva, they are trying by all means in all dimensions kuti aiwa nyika yeZimbabwe idzokere kwayakanga iri aiwa makare. Tudze mafundo enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu, subscribe or like, pamwe chete on the bell icon.